Hey. Mai Mbundu. Mai Mbundu. Somsharemba yangu Sabuku. Zvebasa rezo. Masara zengu Sabuku. Kukwera kupi? Kukwerepi? Ndiona ndokwedzerewe. Ino mada kusizana nimewe pamba pangu. Pamba pako papi ndiri kudza murume wangu ngavake. Anoona machikugarisa mukebheni kunge masagesement. Unoita Sabuku erewe. Ndoita Sabuku neiko? Usandibvunza mubvunzo sina basa unozviwa. Iyo zvizvi vanhu vanokwira vakazara pano, vanovata vazere pano. Uri kuda kudini vanhu iwe? Wakuda kuita Sabuku iwe. Ndoita Sabuku neiko? Unonga vachivadii vanhu pano? Ndaswedza niko pano ini. Iwe vanhu vese kugona kwese vomuna ini vanhu vakuru vana vadiki vanokwira vazere panapa. Unoda kuita sei iwe? Vakachongoinzwa izve. Pane channel inonzi Mangungundengu TV kana Mangungundengu podcast. Ya DJ Mbalezvi. Saka vanhu mabula ndidzinga vanhu vachiya vachiona panapa. Saka kureva kuti iwewo uri kureva kuti vanhu vari kubva muvillage mangu vachiuya panapo kuzona DJ Mbale. Vachiuya pano kuzona DJ Mbale. Kureva ndiwa Sabuku iyo. Vari kudi kuuya kwaSabuku kana kutora foni yako iyo yawakatengerwa nemurume wako kuSouth Africa. Ouya naye pamba pangu. Wasvika naye pamba pangu kuti vakachongwe ndauya nefoni vanhu vaone DJ Mbale veMangungundengu podcast kana Mangungundengu TV yacho iyoyo. Vanhu ngavachionera pano. Unoda kuti vanhu vazare pamba pako. Vakachongweka. Ndingoya kumba kwenyu chokwadi kukupira nyaya yekuti vanhu vari pamba pangu kuona Mangungundengu podcast here. Wa MP here kana wakansela? Wakansela here. Unounganidza vanhu. Handisi kansela. Uri MP here unounganidza vanhu. Handisi MP. Wa president here. President we imi ndi mukuru ka village saka munhu ndoya kumba kwenyu here vanhu vari kundivinga panapa. Saka kana ndiri mukuru village uri kuunganidzira vanhu pamba pako. Unofanira kututa zvinhu zvako. Mauya kumba kwangu ukoko. Vanhu voonera pamba paSabuku. Kwete kuti vanhu vaonera pano. Imi murume wangu ari kuSouth Africa unzwa kuti ndatuta maspika maradio zvese foni dzangu dzikuuya kumba kwenyu kuti vanhu vaonere DJ Mbale kumba kwenyu. Choshamisa chii ipapo? Kuri kwaSabuku. DJ Mbale ari kuwanikwa paYouTube, paFacebook zvese tengerwa mafoni kani mwana weya. Muna mwana ari kuSouth Africa here. Iwe. Dai zviro zvawakatanga kuuya nazvo pamba pangu. Wotaura kuti vakachongwe. Endai taurai nevanhu venyu vakutengerei foni. Moenda paYouTube. Mooti Mangungundengu TV kana Mangungundengu podcast kana kuti DJ Mbale veStar FM. Vanhu vauya pamangona wakuda kundichenjeresera kuenda mberi iwe. Woda kundiudza kuti iwe wakuda kutanga wadlira Sabuku mberi. Handiti wozotanga kuti nyenyenye waona kuti wamberi. Vakachongwedza tora kodzero dzedu idzi. Kodzero dzenyu ndakuona Mangungundengu TV pano. Asi kodzero dzenyu kodzero dzangu ndiri kukupai masaisai. Ekuti ani muri kumuona paYouTube pano ningi. Vari kutorira DJ Mbale izvezvi. Uri kuona kuti watondovatika. Vana venyu chava vari kutoona DJ Mbale kuSouth Africa chaiko izvezvi. Imi muri kutadza nei havasi kuzviziva here kuti zviri kuri. Iwe wakuda kuita Star FM iwe. Uri kuti wakuda kuhwa Star FM. Uri kuti wakuda kuhwa Mangungundengu TV. Uri kuhwa Mangungundengu podcast. Uri kunzwa DJ Mbale pamba pako. Saka ndoyatakura zvinhu zvangu zvese here maspika angu maradio angu yakutsveta zvinhu zvangu pamba penyu. Vanhu ngavauye kwaSabuku vahwire podcast pamba pangu ini. Musarwara vakachongo mazinzoka ini. Zvoita zvamuri kutaura here. DJ Mbale vanofanira kubatwa nemunhu wose muno muvillage mangu muno. DJ Mbale tofanira kuvabata tose kuno. Tivabate tose. Kwete kuti iwe pamba pako poga ndipo vanongobatwa pano. Udza vanhu vevillage. Ndimuri kutosarira kuuya kuona panapa. Village renyu rese riri kuuya pano. Mega imi ndimuri. Vanhu ngavasauya pana pasi paSabuku. Munhu nemunhu ngabate DJ Mbale uri pamba pake. Kana munhu wese ane mafoni ngaende paYouTube. Vasubscribe, like, share munhu wese uwana uka Mangungundengu TV. Saka unofunga ndingafembera kuti vanhu vanosubscribe Mangungundengu TV vasina kundiudza. Mukadzi unondiwa kurema here iwe? Ndokuremekedza iwani. Saka why usina kundiudza kare before you subscribe? Handezvo wasusubscribe. Walike Mangungundengu TV. Ndopawa kufamba uchiti, udzai vanhu venyu muvillage. Vanhu venyu ngavalike. Wakadii wakaita before tell me kare. Zvakatopfuura magona matoya pano ndatokuudzai kuti Mangungundengu TV iri kutopisa izvi. Asi ndatokubudza nhasi kuti vanhu pano ngavasava pano. Yombundu iwe. Pana hanchari kuona munhu pano. Musavhundusira mwana wangu. Ari kuvhunduka woga. Asi watozviwa mbundu. Hanchadi kuona vanhu vanouya kuzona Mangungundengu TV pano. Munhu nemunhu ngabate DJ Mbale rumba kwavo. Unozviwa? Chamwe mwana iye. Unenge wauya urova munhu. Hapasi kuoni kupi TV pano. Ndatokuudzai mai. Wande zvenyu zvoendai. Ndazvona Mangungundengu TV isu.